Bishop ari kupi? Mati. Amai ana baba ari kupi? Amai ana baba ari kupi? Uya hapa tuone sirai. Uya hapa tuone kaskai. Makadiko Bishop. Ndukunzi makadiko Bishop. Mwana nyari kupi? Visto na ripere. Kana wabuda ngize. Ameni. Yadi makadiko Bishop. Makadiko Bishop. Nipo makadiko ishe. Ngani Bishop ari kuyamba penye every day. Bishop ari kuyamba penye every day. Amai Bishop muri kumudere. Amai Bishop muri kumudere. Abdallah anaenda zvake. Tokumira mumvi sewo nesimbalera ishe chance. Bishop wanetsa. Bishop wanetsa. Atina kana rugareva. Amuna rugare na Bishop. Amuna rugare na Bishop. Bishop wanetsa. Bishop wanetsa. Kwete Bishop gombaba. Kwete Bishop gombaba. Bishop. Munhu yari kunzi Bishop. Bishop. Munzwa. Imbe nyiri kupi kuno? Imbe nyiri kupi kuno? Ati? Umiri kwa mnawa ndo kupi? Babindura 40. Pinda ukapeleka. Kurefu seleki? China. Pana munozana pana. Pana munozana naye pano. Pana zase kura wale. Pana zase kura wale. Tutume mkomano wachidiki twana. Atume mkomano wachidiki. Karugu weke tufanye. Katika yo ususumuka usuzonere. Kataka dika. Amen. Ari gani zokupa ukwe manditeka. Tipo usana Bishop wenyu. Ndakusana Bishop wenyu. Munzwa. Chombo sana nani? Chombo sana Bishop wenyu. Na Bishop wenyu. Oza anzwa nemine kwa akukuro yanze nokuro yayi. Anza nokuro yayi Bishop yeyo. Anza baba. Shamakashande mzotone munhu zvinoita ere? Shamakashande mzotone munhu zvinoita ere? All right. Rekatira kuipedza nyaya yacho muzinzwa. Rekavaipedza nyaya iyoyo. Kuipedza nditeka. Ndotenda. Ndinokutendai. Ladies and gentlemen, tadzoka navo mutumwa Masango. Tava kupedza gore, kupendera gore. Mutumwa togamuchirai? Yes, mkomaziko toti long time. long time amtibotamba maKrismas. Tangati kwakamboendekero Christmas kwacho. Kwangu rungotenderera mkomaziko tirimo noda kuti vanhu vakawanda mkomaziko ndongo yakabva kunze kwenyika izvo nasiwa mwachirimo muno marungobatsirwa. Saka mukana wekuti isu Christmas chetamba January. Basa ranga rakawanda. Yes, chetamba Christmas January. Vamwe vanhu vambodzokera vazhinji vainzokera kuti kunze. Chikuitika ndechekuti isusu ndisinoenda katuma kubatsira vanhu. So tine minamato nemiteuro yakasiyana siyana. Yatiri kunopa vanhu nokuvabatsira. Kuti mumwe yago nokuvakomborera ruchengetedzo. Munhu wese anoda ruchengetedzo pakufamba. Isusu tinonamatira chero vasingatide. Kuti Mwari vaitire zvakanaka vachifamba munzendo dzavanofamba. Kana chinowa chero novasingatide asitera varoi chete, asitera varoi. Avaroi atingavanamatire. Tinamatira vanenge vachingoti mhaka vana paFacebook vaita kuti uya zvakati maiziva. Tongoti Mwari vaitire zvakanaka. Ende tinoda kuti Mwari akomborere vanhu mukomaziko. 2024 kana zvakambooma. 2025 unofanira kupinda zvinhu zvakaita zvakanaka. Saka 2025 itai gore rangu. Ende zvauti igore rako iwe unochokuita. Bozi mukomaziko zoti pana mwana angodedze kuti 2024 anga kadhakwa. Hapana changa chichindifambira. Asi wangu umbori nochokuita ere? Wangu unombori nomusika ere? Wangu umbori no free market ere? Waimbowane shopu zvaye kuti utengese chaunotengesa. Wangu usina asi ungoti yanga yakadhakwa. Che 2025 wacho wakapinda kuti changa yakadhakwa kana usina chokuita chokuita. So dai vanhu vanamatira nawe kuti ndiwane chokuita. Tiwosita kuti azvinhu zvakaramba azvinasi nanamboedza. Pane pamwe pokuti unoshowa une mashopu ehembe kana une mashopu egrocery kana dzimwe dzenguva une zvaunoita otishuwa kuti 2024 anga kandidhakwira kwira kuti une chekuita changa unacho asi sasida vanhu vanoti kuti ndanga 2024 anga kadhakwa iwe chekuita changa usina saka hakuna chinhu chinouya wakagara mukomaziko hakuna rugare runouya wakati sei wakagara anopona. Saka ipapo inhau yatodzidzisa vanhu vazhinji mukomaziko like mukantoisa kubva kunze kwenyika vane mabasa avanenge vanayo kutoya kuno kwacho kuya kuwandudza mabasa avo kuti mhanza dziwedzerwe kupenya zvinhu zvavo zvafambira zvakaita sei zvakanaka. Ndonhau iripo mukomaziko.
aiwa ndiri kukunzwai. So gore iri makaritarisa ndapi mabasa amakabata ekuti munoona kunge vanhu vanofanira kuziva? Nkomaziko mabasa atikabata akawandisa. Ndogore ratikabata varoyi iro riri. Ndogore Nkomaziko randaita minamato mizhinji yasunungura vanhu. Ndogore Nkomaziko randavhura masangano akawanda ndichidzidzisa vanhu kunyaya yokunamata. Gore irori Nkomaziko igore rezvinanhara Nkomaziko. Tine zvinhu zvakawanda Nkomaziko zvatakaita, zvimwe zvatisingakwanisa kududza kana kutaura pano. Ndogore Nkomaziko irori ratinotaura kuti gore iri ratabva iri kandi gore ratakubva irori. Ndogore Nkomaziko ramukaona tichiita zvinanhara munzvimbo dzakasiyana siyana. Vanhu vachiprofitwa vachiitwa sei vachiitwa sei, kureva kuti gore irori rine zvinhu zvakawanda Nkomaziko zvatinoyeuka nazvo kana zvatinorangarira naro kuti gore iri takabva takambodai takadai. Zvinhu zvakawanda Nkomaziko, asi ndikuti Mwari andikomborera, Mwari akatitungamirira kusvika tisvike pano. Kogore ratakupinda iri 2025 makarongei gore iri? Chinoitika Nkomaziko ndechekuti tiri kuti Mwari kana atichengeta, nokuti chinhu chese chinoitwa nekuda kwenzira dzaMwari. Nokuti tinoona kuti kutaura panapa Nkomaziko toda kuronga chakati mangwana, asi totedza kubudira parondo rupi iroro, nokuti kuti Mwari angu noti no. Asi kuti kana Mwari atichengeta Nkomaziko 2025 Nkomaziko takaronga zvikuru chaizvo, zvikuru chaizvo Nkomaziko, zvotipa chakudaidza kuti Nkomaziko honai taunganidza vana vemasangano ose vachiponeswa. Vanhu munofanira kuona matestimony Nkomaziko akakurisa. Nkomaziko toda kufamba kuenda kuna South Africa kwese nzvimbo dzakasiyana siyana, chinovhura futi masangano. Nokuti ndau iripo Nkomaziko pana vamwe vanhu vari kushandira vanhu vasingadzise nhau dzekunamata. Saka munhu afanira akashandirwa akaziva kuti chiwa kuchipostori kana kuti chechi kunopedzwa matambudziko, munhu obva anamata. Unomapaona? Saka ipapo Nkomaziko tiri kuti isusu Mwari ngaatisimbise atichengete nevese vanotiteera Nkomaziko vanofolowa mudziva pamasango, kuti Mwari avaite zvakanaka. Cheno vasingafolowa mudziva pamasango vacho Mwari avaite zvakanaka. 2025 igore rehoshi, igore reminana. Kuna anotenda chete wacho Nkomaziko achitenda zvakare une zvokuita, Mwari anokuitira zvakanaka. Yes. Alright. Matambudziko amunenge muchibatsira zvakanyanya ndeyapi? Matambudziko atichinge chibatsira zvakanyanya Nkomaziko kureva kuti gore re2025 pamwe Mwari anongotumira dzimwe nzira dzaanotumira nadzo, asi zvamanje Nkomaziko funga vazhinji vari kungoziva kuti madzimba masango vari kuita big to sender, madzimba masango vari kuita lock sender, madzimba masango vari kugadzira vanhu vakazvimba matumbu, madzimba masango vari kugadzira vanhu vanorwara zvirwere zvakasiyana siyana. Saka muri kuona kuti chero varume vasina musana kasimba chero anamai vasina mafeelings zvese zviri kugadzirwa zvichita zvichifamba, ande muri kuona. Saka tine zvinhu zvakawanda Nkomaziko, zvakawandisa zvatichange tichiita, zvatagara tichiita. Zvimwe zvacho Nkomaziko panapa tine mamasiketsi Nkomaziko ebasa charo yatinoita rakakurisa, asi chiri kutenda kuvanhu chokuti munhu auya ndiye anokomborerwa. Munhu auya ndiani? Anokomborerwa. Ko mitambo yegore? Mitambo yegore Nkomaziko ndakabva pamatumba ndakaita minamato paDarwin wanga wakakurisa chaizvo, zvakafamba zvakanaka. Ndomati mutambo wegore upi iwoyo. Izvozvi Nkomaziko ndaifanira kuita cross over, asi harisi kuita cross over because ndine rwendo rwandabudira mukati menyika ino yeNkomaziko chinoenda kunze kunoita minamato yandinoda kuita. Saka ndatadza kuti mutambo wekuvhara kwegore, asi mutambo kuti inini chakatouita kudhara pamatumba aya ndikaita muna October. Asi ndikuti inini chero uri mumba, chero uri pauri, namata Mwari akuitire zvakanaka. Uzati Mwari hangu chero uri muchechi chete, Mwari anongokutenda chero uri mumba, chero uri mubhazi shaimo, Mwari anokuyeopa, Mwari anokukombora, anokupa maropafadzo. Yes. Alright. Then tichivhara manhamba ebasa achiri mamwe chete here? Manhamba ebasa edu Nkomaziko ndi mamwe chete iyayo, aripo iyayo. Ende 2 ndiri kuona Nkomaziko nhau dzatakabva kutaura panapa dzana manjuzo dziya, ndakaona vazhinji voita kuti chakazoti omwe chakazoti. Kana chitaura nhau dzedze Nkomaziko tinotaura zvimwe zvinhu zvinoona kuvaka, like vazhinji aino kuti vachavakika nezvinhu zvatikutaura izvozvo. Like ndine vanhu vakawanda vakauya naungano maproblems Nkomaziko kubudza nevhidhiyo ripi iroro. Saka kureva kuti Mwari afanira atiite zvakanaka, kaidzisa zvinhu zvinovaka kana zvinobatsira vanhu, kureva kuti zvinokomborera vanhu vakawanda.
Yes. Isusu tiri kuti mukomaziko vanhamba yedu ndiyayo. Ndiyayo. And 2 vanhu ngavatende kuna Mwari. Vasiye mari dzokungoda dzeshoti dzokungoti katingoti izvo zviro zvatoti takutomhanya kunoromba no. Mwari anokomborera vanhu. Yes. Mwari anoitira vanhu zvakanaka. Aiwa zvidhavudhavu mukomaziko zvinobuda. Like mukomaziko na 2025 pane zvichaitika zvokuti muchange muchitoona kuti ndaimprova pazvinhu zvangu zvanga ndichiita. Pane zvamakarongewa naMwari. Aiwa ndiri kupaona. Saka kuti mutumwa zvinhu zvezvezvi ndazviona. Nyasha dzichasvika nekwandiri. Yes. Kuti mukomaziko vanhu ngavagare mudzimba kutanga izvozvi zvakanyanyisa. Panotanga kunaya mvura vanhu ngavasanyanye kutenderera stereki. Because mvura ichanaya ichange ine matombo nemheni dzinopenya zvakanyanya. Saka ndaona vazhinji vasangana maparabhuremu ekutakurwa nemvura kana ekuvhirikidzwa nemvura. Saka ndiri kuti icho chitori cheprofita ichi. Pamwe kuti mvura hakuna, aiwa mvura iriko ichauya ende mvura yacho haina magutu akakurisa mukomaziko. Nokuti vese vakadyara mbeswa ichamboya ichitakura zvakare futi mbeswa idzi hadzagara dziripo. Vaviri vatatu vachakohwa zvavo. Asi kuenda dai Mwari atiita zvakanaka. Mwari atikombora nokuti ndiona yatitonamatira izvozvi. Iyona iyoyo ndiona yandiri kuendera kukaripa mukomaziko kuita minamato. Ndozodzoka ndiri muZambia ndichizodzoka tukupi kunoko. Ndichiita minamato iyoyo mukomaziko. Tine vanhu vanoshora. Kuti havana basa. Musati mombe yakashaya zvikwekweka. Haiende kutipi. Yes. Shona hombe yoyo. Mombe yakashaya zvikwekwa haiende kudhibha. Haiende kudhibha. Kureva kuti vanhu ivo vanotaura zvakaipa pamusoro pedu mukomaziko. Ndo vanotisimbisa kuti tirambe tichitaura shoko raMwari. Kana vasipo vanhu ivavo hana mukomaziko vanhu vese vangoti chiwatokude madzibaba. Pasina anopoza zvinganakidze here? Aiwa hazvinakidze. Asi Mwari achatiita zvakanaka mukomaziko. Ndoti mombe isina zvikwekwe haiende kudhibha. Saka mombe katiita zvikwekwe inomhanyiswa kudhibha. Ichibva yanogeza ichibva yabvisa nedzimwe hosha futi ipapo. Kuriva kuti isusu vanhu vakatera kwatiri isusu vachishoropodza. Aiwaka zvinotipa simba rekunamata. 2025 ane uchi komborerwai. Gore reuchi. Maida basa mutumwa. Ndinotenda. Tinotenda.